Sekuru Kafera haisi memba yeZinata. Ini ndini Sekuru Kafera, ndini Amos Sekuru Kafera, ndinogara pano kujai pana pastribu 219 ndo pamba pangu, asi kumucha ndinobva kuMarawi. Asi zviri kuitika pano pamusoro pebasa randinoita inini zvokurombesa vanhu ndinokwanisa. Kukwanisa kwandinoita, munhu akauya akati Sekuru, ndinoda kuti ini ndiitewo mari yangu, ndiite mombe dzangu, ndiite chii, ndinokwanisa kukuitira. Ana akati ndoda kuti ndiite mota, magarimoto angu, ndinokukwanisa kukuitira. Handina mishonga yekuuraya umwe munhu yekuti iwe enda unouraya mwana wako, kwete. Ndine mishonga yandinogadzira. Ndichigadzira mishonga iyi, ndinogadzira kuti iwe uite mari yacho, ukozouya pano wave nemari. Tateguru ndodzo tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Tauya panapa nekuda kwekuti imimi munoshanda kuZinata. Zvinofamba sei kana munhu achifanira kunge ari nhengo yeZinata? Uyewo toda kuti mukutaura kwatiri kuita kuti bate nyaya iri kutenderera mazuva ano yekuti imimi vanhu veZinata zviri pamutemo here kuti murombese vanhu muZimbabwe? Takanangana nenyaya iri kubuda iri kutenderera pasocial media yekuti Sekuru Kafera vari kuti ndinorombesa kana munhu akasazoya nemari yangu zvinozoitika kwaari ameno zvake. Mungatanga here nekuchingamidza vatariri pano paSly Media TV? Aiwa, tinokuchingamidzai vatariri veSly Media TV. Imimi kuZinata muri pabandiko ripi patakatarisa mamiriro akaita bazi reZinata? Inini ndiri organizing secretary at national level kuZinata. Alright. Aiwa, kana muri organizing secretary zvinoudza kuti munokwanisa kuti tsanangurira nekuti donongodzera kuti muZinata imomo zvinofamba sei, uye takanangana nenyaya yepatasvika apa. Zvinotenderwa here muZinata kuti mupote muchiti mimi kana munhu auya kwamuri mimi vanhu veZinata sevanhu vanopa mishonga, moti enda zvako unoita zvinoita kuti vanhu vazorasikirwa neupenyu? Chekutanga mukoma Sly, ndisati ndaenderera mberi, ndoda kuti nematambudziko kumhuri yakarasikirwa nehama dzavo baba namai vakaita tsaona mazuva apera, vanhu vane nyaya iri kutenderera pamedia iri kutishungurudzawo isuwo seZinata. Saka tinoti aiwa nematambudziko isusu seZinata, maitiro atinoita panhau dzekupa magwaro, matsamba, munhu anotanga aongororwa kuti zvaari kutaura anozvikwanisa here. Kana achiti zvaari kutaura zviri kureva kuti munhu anoti inini ndorapa, nekuti zvakasiyana. Pano mwana anoziva makwenzi, haasvikirwa, haapoterwi, haaite sei. Anoziva makwenzi, paida akadzisoona sekuru wake pamwe nababa wake. Zinata inopa matsamba anotendera munhu iye kuchera mishonga achirapa. Asi ukazoona munhu anoti inini ndochera mushonga akuzoita matare, Zinata inotarisa zvakare zvinhu izvozvo, munhu anenge akupara mhosva. Kana munhu akati inini ndinoita matare, ndinosvikirwa, tinongoshedza sekuru wacho toti murwere ndiye yarapo. Sekuru wopandawo matare, kana vachizoti vanorapa toti murwere ndiye imbomupaiwo makwenzi tione. Ndo maitiro atinoita isusu kuZinata. Hamungoti kana munhu akauya achiti ndorapa kana ndosvikirwa mongoti otsambai? Hatingoti otsambai, togoti otsambai tinenge taziva sei kuti iwe unosvikirwa? Tinongoti kapachishona munotendana. Aiwa, kubandiko reZinata hakuna izvozvo. Asi kuti iko zvino kwazara matsotsi, vamwe vakutogadzira tsamba dzisiri dzeZinata vachishandisa logo reZinata, vamwe vari kutoshandisa zvidhindo. It's like panyaya mataura yekwaSekuru Kafera. Sekuru Kafera
haisi memba yezinata, asi tsamba yavakanyora vachinyorera mhuri yekumusha kwakaitika nhamo ine chidhindo chiripo chakanzi zinata sekuru Kafera. Handi muri kuonaka, izvozvo zvitori wrong nekuti havako kuzinata. Saka muri kureva kuti stembi iripo iyi mune muchirungu toti ndeyefeki, ndeyekunyepera, ndeyefeki. Ko unowana sei chidhindo chezinata iwewe usiri memba kuzinata? havana kumboita memba here kubva pekutanga? imi ndimi organizing secretary. Zvinoexpire macertificates anoexpire. Unosubscribe pagore pega pega unosubscribe. Alright, takanangana neyasekuru Kafera vakamborejista here kubva pekutanga? Kana vakarejista pamwe vakarejista kudhara asi iko zvino pandiri kutaura panapa hatina history yasekuru Kafera. Uyezve touya panyaya yekuti imimi sezinata munoshanda nemishonga munobvumira here vanhu kuvapa matsamba kuti kana kuti vanhu vakauya kwatiri tovabatsira kuti vazinosvika pakuisa upenyu hwavo panjodzi? Isusu hatitendere memba yezinata, vana sekuru vezinata nambuya vezinata kurombesa, nekuti zinata ndo chivanhu. Zinata inokurudzira chivanhu chenyika. Muzinata ndo mune masvikiro, ndo mune mhondoro. Saka at the same time mhondoro hadzidi ropa, masvikiro haadi ropa, makombwe haadi ropa. Nana sekuru emadzinza havade zvakarechi, havade ropa. Isu tiri kutoshuvirawo kuti tiendewo mumigwagwa nemasvikiro edu ezinata nemhondoro dzedu dzezinata nana sekuru nana gogo. Tinokumbirira nekugadzirisa dzimwe nzvimbo dziri kuparara vanhu mumigwagwa mune dzimotokari. Zvino tisu zvakare taakupa futi vanhu miti yekuti kana wanotadza kundipa mari yangu ko unofanira kunosangana nedambudziko. Isusu hatirombese kuzinata, hatirombese. Moto yedu inoti pamberi nekurapa vanhu vachipora, ndo moto yedu isusu, kwete kurapa vanhu vachizosangana netsaona yerufu. Kwete isusu tiri kuti uyai tikurapei sezinata, uyai murapwe nemiti yechivanhu, muitewo zvakanaka, mugadzirisirwewo midzimu yenyu, chikaranga chenyu chodzoka, modzokera pakutanga kwemadzinza. Asi woona kuti wotoshamisika kunzwa vamwewo sekuru vachiti inini uyai ndikurombesei, ndinorombesa. Isu sezinata tiri kuti kwete, hatidi mishonga ine ropa inokonzera kuparara kwezvizvarwa zveZimbabwe. Nekuti kuparara kwezvizvarwa zveZimbabwe mukatarisa ipo zvino izvi mukoma Slai, hurumende chaiyo iri kuedza nepainokwanisa napo kutsvaka mishonga yekurapa kensa, gomarara, zvirwere zvese zvinenge zvabuda zvese, ichirwisa kurwira kuti upenyu hwevanhu huve pakanaka. Ingave nyika here inova nyika isisina vanhu vanogara munyika mayo. Saka isuwo sezinata tiri kutevedzera nekubatana nehurumende kuti tichengetedze zvizvarwa zveZimbabwe zvive neupenyu hwakaita sei, hwakanaka. Izvi zvekuti kuromba izvi Saka ipapa kana muchinge masangana nedambudziko rakaita sairori, munhu anyepera sekutaura kwamuri kuita imi kuti chidhindo chavanacho ndechefeki chekuti imemba yezinata, tichienda kumberi vanoitwa sei? Nekuti mune muteta kuti vari kusvibisa zita reZimbabwe National Traditional Healers Association. Vari kusvibisa, havasi vega, vakawanda variko vamwe kunze uko vari kutoita matsamba efejari. Saka isu sezinata takatogara pasi tikatotaura nezvazvo. Tiri kudzifambira nyaya dzacho, hatingazotauri hedu pamhepo kuti tichadai nekudai, asi tichatokumbirawo ndechekuti mutemo ngaushande panyaya dzana sekuru nana mbuya. Mutemo ngauite sei? Ngaushande. Iwezve ivo vazukuru variko kunze ukoko ngavanyatsotarisa matsamba avanenge vachitaridzwa kuti matsamba aya ndeechokwadi here. Zvangofanana nekuti apa itsamba yakanyorwa ichienda kunoudza vanhu kuti munhu uyu murapwa wekudare kwangu ndinanga ndamurombesa. Hati mapaonaka. Isu sezinata tinototi kuvazukuru vari kunzoko mukwana masangana nematambudziko kuti pauya munhu parufu, havasi vese vamwe vacho vanenge vakarombeswa zveshuwa. Vamwe vanongotora mukana wekutobira vanhu kuti vanhu havafa vese zvavafa vese vakadai so. Saka chero ndikangotuma munhu ndina ndangorombesa, ndinongosvika ndakutotanga kuita sei,
kutobraiba vanhu vaya vaya. Saka vanhu kana vasangana nematambudziko ekuti pafiwa paita sekuru kana mbuya vari kuuya kuzoklema kuti ndini ndakarombesa munhu, ngavabate vezinata, ngavabate zinata totuma vanhu vanouya ipapo vonoona kuti munhu zvauti ndezvechokwadi kana kuti kuita sei kunyepa, nokuti munogona kutorerwa pfuma yoenda yaenda pfuma iyaya matambudziko osara futi aripo. Saka zvinhu izvozvo zvoda kungwarirwa nekutariswa nekucherechedzwa maitikiro azvo. Saka kana ndichinge ndasangana nedambudziko rakafanana irori rekuti muZimbabwe mune munhu watiri kuti ari kurombesa kwozoita ari kuromba, ane mhosva ndiani pakati pavanhu vaviri apa? Ari kurombesa neari kuromba. Ane mhosva chaiye munhu ari kurombesa, nekuti mumwe munhu haazive kuti mangwana zvichandimukira kana kuti zvichadini. Saka chinhu chinodiwa papa idzidziso yekudzidzisa munhu ari kutsvaka. Isu zvatiri panapa padara tateguru panapa vanotora vazukuru vanotora vakatarisira kuti nda kunoromba, asi pavanosvika padare odzidzisa tateguru kuti aiwa kuromba kunokanganisa zvakati nezvakati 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 nezvakati, zvikuru sei pakupedza mhuri nekuteura ropa. Asi chinoda kurombwa chikuru mumusha chisimo mudzimu. Gadzirisai midzimu yenyu, modai ndogona guru remumusha iroro rinoita kuti matambudziko mumusha aite sei apere uyezve muchibatana. Saka ipapa panoshandwa sei nekuti mhuri iyi iri pakutambudzika? Vakarasikirwa nemwanasikana wavo, vakarasikirwawo zvekare nemwanakomana wavo vanove mudzimai nemurume. Saka zvino panoitwa sei nekuti uyu haana kurejesta asi ari kutora mari kwavari, akatotora imwe 1500 ari kutoti kwakasara bhalansi ye 8500. Panoitwa sei panyaya inotongwa sei tichiri kuzinata tisati kana kumapurisa? Kana isu tiri kuzinata tine matanho edu atinotora. Ivo varidzi vakaitikirwa zvinhu izvi vane mukana zvakare wekuuya kubandiko rezinata kuti vabatsirike. Nokuti mukatarisa nyaya iyi yatova nekupandukirana kwekuti vana tezvara handitika vatopandukirana nevakwasha ati muruva zviri kuita handitika. Yatova nyaya yatopatsanura vamhuri yanga iri mhuri yanga ichinzwanana. Zvichakonzera zvako pakuti vana vasiyiwa nevachakabvu vapedzesere vakushaya vekumira navo, nekuti avo vehama dzangoti vangapinda satanism sezviri kutaurika masocial media, vanga vakaromba. Saka kuti timirewo zvakare nevana ivavava tinogona kutora nemhepo dzipi futi dziya. Saka izvozvo zvinopa kuti vana vamupedzisira vane dambudziko. Saka matambudziko iwayo vane kodzero yekuenda kuofisi yezinata handitika vonopawo nyaya yavo. Vana sekuru nanagogo vari kuzinata vakaongororwa vakapuhwa magwaro ekunzi ndivana mazvikokota vebasa iri, vanokwanisa kuvabatsira nekuvagadzirira zvinhu zvavamugwara rakaita sei rakanaka nekuvaumbiridza zvakare. Kuzinata kune mutemo here wekuti imimi munokwanisa kuti vanhu vese vamakarejesta pave nekuti yezvinhu kwava nechirungu tamudigital era kwekuti kana munhu achida kutarisa asati abuda kumba kwake kuti regai ndiende zvekare taive nerainzi telephone directory, waitarisa kuti tateguru ndudzo phone number yavo ndeyakati. Munhu unokwanisa here kutarisa pave nechigadziriro chekuti munhu asati aenda kunoshandirwa awane paanongosvika achisikoongorora kuti vanhu vese vari kuzinata vanonzi vakarejestwa vari pachena kana kuti paindaneti zviripo here zvakadaro kana kuti zvingagadzirirwa here zvakadaro? Zvinhu zvakadaro izvozvo tiri kuzvigadzirisa, asi kare chero nazvino uno tinotokurudzira vazukuru vari kunzoko kuti kana vachida kuenda kunobatsirwa vanoenda kuzinata, kuofisi yezinata vonotsvaka zvichienderana nedambudziko ravo. Dambudziko rinoti kuofisi kwedu kune vasikana variko vakatomirira kutogamuchira vane matambudziko. Anouya achini dambudziko rangu ndarwara zvakati kana kuti ndikunetswa nezvikwambo kana kuti midzimu kuramba kutaura. Vasikana variko ikoko vanoziva kuti sekuru nhingi vanospecializa neizvi, sekuru nhingi vanospecializa neizvi, sekuru nhingi vanospecializa nezvipi neizvi. Chitsanangurai zvenyu kuti takatarisa yakanyorwa kanzi certificate of registration yezinata neiyo yakanzi TMPC. Zvino munhu anoona sei kuti
izvi ndezvechokwadi kana pari paTMPC kana kuti pacertificate yezinata? Mukatarisa zvinhu zvine masample azvo zvine zvinoonekera chakanzi TMPC ichi handitika neichichi irapa izvo zvinotaridza kuti nenhamba idzi dzirapa idzi right pane nhamba idzi dzirapa idzi dzinotaridza kuti bepa irori ioriginal. Zvinoshanda zvakati zinata handitika ndokwandabva kugwini kubandiko kwedu kwezinata uku kundakwenda manje kuhurumende iyi randakabata iri nderehurumende iri manje iri riri kutaura kuti munhu shuwa abva nekuzinata murapi ari kutendedzwa kuunganidza vanhu achirapa vanhu nechivanhu iri. Aiwa tinotenda mashandiro anoita magwaro aya. Naika aiwa munogona kuagadzika zvenyu pasi. Chimwe chinhu chatiri ipapapa kune vamwe vanga vasingazive asi vaine chipo chekurapa nekuti zvine pazvinotangira muupenyu hwemunhu. Vanhu vakadaro vangaite sei kuti vauye kuzorejista kuzinata nekuti iye zvinezvi ari kumukumbura mumwe munhu ari kwaMutare mumwe munhu ari kumaruzevha uko shoko harisati rasvika rekuti kana uchirapa pamwe wakatanga gore rinouya ungaufambe sei kuti ugone kuve netsamba iyi kuti zvisazokusungisa mangwana. Urongwa ihwohwo tinahwo sezinata hwekutoenda kumaruwa ikoko tichivinga madzimambo edu handitika nemasabhuku edu kuti vatipe vanhu vakaita seivavo vari mumatunhu ikoko toita navo misangano nekuvaongorora zvavanokwanisa kunge vachiita sei vachiita nekukwanisa nekunge vachirapa vopiwa magwaro avo voteerera magwaro ani avo. Alright, aiwa pari kunzikwa ipapo ndingautoro mukana uno wokubvunza imwe nyaya zvimwe zvatiri kunzwa zviri kuwanda nekuda kwesocial media kana kuti zvakagara zviriko here kare kana zvazvisiko. Kune zvinhu zvinonzi manjuzu here mukati meupenyu hwemunhu waanogona kuenda achitoti ini ndiri kuda kuti ndisvikirwe neshavire njuzu kana kuti ati ini ndine shavire njuzu. Njuzu dzakagara dziripo, njuzu dziriko, asi kwozoti kuti manjuzu nekuti njuzu zvinhu zviviri zvatoita sei zvakasiyana zvatosiyana izvozvo. Manjuzu njuzu injuzu saka zvinhu tu zvakatosiyana. Tsanangurai musiyano tateguru. Mukatarisa kuti manjuzu handingada hangu kutaura zvakanyanya pamusoro paizvozvo nekuti zvimwe zvezvimwewo zvinhu zvinotendwawo nevanozvitenda nevanozvinzwisisa. Ini hangu pachezvangu handizvinzwisise. Chandonzwisisa injuzu dzemumvura, mashave emumvura enjuzu yekuti njuzu ikanzi yatora munhu panapo munokurudzirwa mese veukama kuti musacheme. Kana maregedza kuchema moenda kune vanoita zvechivanhu kumasvikiro mopuwa mukuwa munopuwa mozonzi toraiwo mombe tema mosungirira pamuti padziva ipapo maakuita chikaranga kuti munhu wenyu azonodzorwa ari mupenyu uyezve akabatiswa mishonga inobva mumvura kureva kuti shave iroro kana raakurapa mishonga yaro inoenda kunotora pai mumvura. Atimudza ndonjuzu dzandoziva hangu inini pachezvangu. Kumanjuzu handina chandoziva hangu kumanjuzu kuti zvinoitikawo sei asi zvenjuzu ndo zvandoziva. Ndo zvamuri kutsanangura saka ndo zvekuti munhu anosvika osvoti inini ndiri haana kutorwa nenjuzu haana kupinda mumvura hapana kuitwa izvozvo zvekutsvaga mombe nhema achizobuda ave kurapa ari kungoti ini ndiri kunzi ndine shavire njuzu. Zvikuru sei mazuva ano zviri kunzi zvakanangana nekuita mari. Zvinhu izvozvo zvekuti inini ndiri kunzi ndine mudzimu ndiri kunzi ndine shavire njuzu kwaunogonzi uri kunzi seiko kana chinhu chiripo mukomasilai hachimbosweronzi ndiri kunzi kana chinhu chiripo munhu achingosvika padare ratateguru achingogara apapa mhepo inobva yatouya yega mhepo yozvitaurira yega ati muri kunzwa saka iwo kanzi ndiri kunzi hapana chiripo ipapo chauri kunzi uri kunzi nekuti haisi mombe yevhu inofanira kukumirwa. Hapana chiripo ndikuti ndine mudzimu inini. Alright, kana wanziwo nemudzimu kana mudzimu uchinge wakasungwa kuti mudzimu wakasungwa unobuda mudzimu handitika pamwe pacho otadza kutaura wakasungwa mudzimu iwoyo
ati muri kunzwaka pamwe pacho wokararadza kana kuti munhu ari kudonha pasi kana kuti munhu ari kurwara izvo zvinoitika izvozvo kana mudzimu ichinge yakaita sei yakasungwa imimi sasekuru mogadzirisa izvo mudzimu otanga kutobuda otanga kuita sei kutaura zvino woenda padare rasekuru ndudzo wonzi une mudzimu une njuzu woenda padare rasekuru tembo wonzi une njuzu woenda padare ragogo aniwo mamoyo wonzi ndine une njuzu ndo mviro dzekuromba idzodzo nekuti uchapedzesera wanoromba zvikwambo uko nekuti iwe watora nguva yakareba uchizviti nekunzi ndiri kunzi ndine chakati icho chisipo. Ini ndakamirira vanhu vepasocial media vanhu vazhinji vanouya vachitivo mukutaura kwavo ivo kuti ndakaenda pasekuru ndasvika pasekuru ndakabva ndanzizvo kuti ndikubvisire zvikwambo izvi zviri kunetsa mumhuri mako ndaona kuti hauna mari saka chindipa Range Rover yako yauinayo kana kuti chitengesa stand yako ndo muripo wamunotendera here imimi kuzinati musatsekeka sekuru tine vanhu vari kutochema izvozvo aiwa ndo patiri kutaura papa kuti vazukuru ngavangware vazukuru ngavasangoti vakaona munhu akapfeka jira reretso seiri kana akaisa jira dema nejena ana aro achifamba naro moti ndaona sekuru kana ndaona gogo ndo zvinopa matambudziko api iwayo kwavaone mbavha dziriko kunze uku dziri kushandisa mukano wekuti kana ndangopfeka machira chete vanhu vakutoti vaona sekuru kana vaona sekuru zvakutova pachena kuti ndobatsirika ndo paunotorerwa maRange Rover ipapo nekuti kana uri sekuru vari kubatsira mhuri yeZimbabwe unoda kubatsira vane mari chetere unotobatsirawo nevanoshaya asi torina chainacho anofanira kubatsirwa kana aenda kunze ukapfurwa nemhepo anofanira kudzoka achitenda kuti aiwa tateguru paya ndakabatsirika ani muri kunzwa munhu haana chainacho iwo muti ndipe motokari sekombi rabhe ndotora kombi yoyeni anda kumwedzera dambudziko remunhu achatotanga kubva panapa achifamba netsoka ati muri kuonaka ndochekutanga ichocho onosvika kunze kwakwa zvinhu zvake zvoita sei futi zvoramba ati muri kuona inyaya yekuti munhu aenda pasiripo ndobva abirwa paabirwa ipapo dambudziko robva raramba richiita sei richienderera mberi vanhu vari vabirwa kudaro vari kuzotya nekuti ivo vacho vavabira iva vari kuti uchaona zvandichakuita nekuti anoziva kuti sekuru pamakandishandira paya muchiri muri kubvisa chikwambo chiri kundirara chiri kundiita murume chiri kundiita mudzimai hazvina kupera pamakatora kombi yangu munhu iye akangozotaura kuna sekuru iye akangotaura mashoko iwayo chete akutonzi uchaona zvandichakuita vanhu vanobva vatya kubuda pachena munovarayira kuti kudii vakabirwa vacho ivava iyezve ndiri kutaura zvasekuru Kafera handitika vanhu vari kuti vakarombeswa nasekuru Kafera zvikazopedzisira zvatora upenyu hwavo pamwe haisi mhuri chete kune vamwewo futi vari kutaura kuti vakabirwa zvinhu asi havana kuzokrema muripo wavo wavakanga vabhadhara kuna sekuru vachinzi kana ukandipa stendi yako zvinopera vanhu ivavo vane kodzero yekuenda kumutemo vari kutya kufaka nekuti in'anga zve nai mukoma Sly ndauya kwamuri ndiri kukumbirawo kuti mundiitirewo back to sender chinhu chakaipa chachitambudza ngachidzokere kwachiri kubva anditi chinhu chachi chatadza kudzokera kwauri hakuna zvaitika watowedzera matambudziko saka iwewe wacho ungazokwanisa here kuti sekuru wacho vanozokwanisa kuti vangandikuvadze inini ivo vatadza basa randavapa right pane uchenjeri ifeki kwese vatadza basa randavapa nditi vozoda kuti inini wacho voti ndokukuvadza mondikuvadza chirudzi basa ndakubhadhara iro maritadza saka sekura vaifeki kwese back to sender vanenge vasingagoni kuita saka kana vasingagone back to sender zvoda kuti kana kutsinga chaiko chaiko kuti kana vakuurai pamwe havagoni saka zvinofanira kubvisa kutya muvarapwa vakaenda vakanyeperwa kudzoka kwemuzukuru kuchirungu munoti review ndizvozvo ndo zvamunotaura kuchirungu kureview
kwakanaka zvikuru kwazvo. Review inoita kuti tizive kuti inini muzukuru wangu patasarira ndepapi, noti muzukuru arambidzwe kwataiwa sekuru mandipa miti iyaya zvakati nezvakati zvanyarara kwasara pakati sekuru, kana kuti hapana chati chaita sekuru anditi tateguru ndo vanoziva kuti kana ndambopa uyu mapfuma aya atadza kunobaya ndofanira kumupa gano remhando iyi kana gano remhando iyi kusvika hondo yaita sei yapera anditi ndizvo. Saka kana muzukuru akadzoka kwandinotaka kumuisa mathreats manje kuti aiwe ukada kuramba ndinetsa ndakuzokukuvadza. Sekuru isusu tinotambira zvichemo zvevanhu, pakasaita threat panoita nyaya yekuti wedzera mari, iye munhu asina kupora. Kasaka iwo kana uchiwedzera mari urikuwedzera 10 pazana aiwa iyo mazokuda anenge ari mazokuda zvangofanana nenyaya yekuromba. Inini ndokurudzira vazukuru anoona sekuru Kafera vari kutaura vega kuti inini ndorombesa, havasi kuenda vakavanda handiti kunozozvanira mudare. Inini vazukuru ndinorombesa nyoka ndinadzo, iwo toenda mudare mavo shoto na nyoka shuwa iripo yakadaiwa handi ndizvo. Waenda kudare rekurapwa here kana kudare rekuromba? Ndiri kuromba. Saka vazukuru siyana nekuromba. Vazukuru vanoisanga vasiyana nenhau dzekuromba, vanoisa upenyu hwemadzinza avo panjodzi. Zvinonakidzei kuti inini ndaenda kunoromba pandaenda kuita mari kuti ndakutanga kuda kuoneka ndoda kudya utumari ndobva ndafa ipapa. Ndokuti mukatarisa vazhinji vari kuita zvekuromba anongoita 3-4 years reach 5 haasvike atoita sei afa ati mukona zvezviita. Saka zviri kutibatsira chii izvozvo? Zviri kutibatsira chii izvozvo? Hanzi unomboblinga kakoma-kore iwayo 4. Gutsikana nezvauri kupuhwa nemidzimu yako, gutsikana nezvauri kugoverwa nemadzinzani ako. Izvi zvekuwedzera izvi ndo zvine ngozi, ndo zvine njodzi zvinosvitsa pamatambudziko akafanana nenyaya yatiri kutaura panapa iyi yemhuri yakarasikirwa neupenyu baba naamai netsaona yemugwagwa. Andi muri kuona dai vanhu vachigutsikana nezvavainazvo vaidei vasingaiti zvakafanana neizvi. Saka tinotoiti isatanism ndo satanism yacho. Hapana paunombozofa wakaona satani akamira pachi ndiri panapa, ndo satanism yacho iyoyo. Sekuru tateguru Ndudzi, mashoko enyu neshungu dzenyu makamirira bandiko reZinata kumhuri yeZimbabwe iri kuteerera zvinezvi muno muZimbabwe nekunze kwenyika, zviri pamwoyo penyu neshungu dzenyu tichipendera chirongwa chinechi ndezvekuti chakanangana nematambudziko atasangana nawo ari kukonzerwa nevanhu vakafanana nasekuru Kafera vamuri kutaura kuti vanonyepera Zinata uyezve vanonyepera vari kukonzeresa ndufu muvanhu. Inini mashoko angu ekutanga ndoda kutanga ndayambira vana sekuru vari kunze vane matsamba efeki avakatora pasi pemuti, vane matsamba ekufotokopa. Nokuti munakunda kutofotokopa iri munoona ichi apa pakanyorwa kunzi pakanyorwa zita rangu apa pakanzi Stuart Ndudzi apa anotopaisa apa anopaisa sotape apa handiti muri kuona apa ofotokopa. Kana afotokopa hapachabuda pakanzi Stuart Ndudzi apa munhu akutonyorera zita rake kwazvinozonofanana manje ndiko kuya kwateta kutaura kuti tikatarisa tsambai uku zvinongonofanana uku zvongonofanana uku zvongonofanana handi muri kuonaka zvofanana futi zvakare. Izvi zvese zvirapa izvi asi chiri chinhu chaitwa photocopy handi muri kuona nditika. Saka ini ndiri kuti kunana sekuru vari kunze kunana mbuya vakapuhwa matsamba pasi pemuti kana mune imwe ofisi vachiti tiri maagents eZinata, endai nematsamba enyu kuna Cameroon kuZinata munomatarisisa kuti matsamba chaiwo here, nekuti mukasadaro Zinata tiri kuuya neoperation yekuzotarisa masertificate amuinawo ikoko. Ukaoneka uine certificate refake uri kusungwa nekuti ndimi munenge muchisvibisa Zinata, muchitukisa Zinata. Handi muri kunze ari kutaura panapa. Chechipiri, vazukuru vari kunze kwenyika nemi vari muno munyika, dzidzai kuenda mumatare anosunungura madzinza enyu nekukubatanidzai. Zvamunoda zvese, zvingave zvipo ingave pfuma,
munopuwa nemadzinza enyu, madzitateguru enyu, mukatevedzera chikaranga chenyu, mukatevedzera humwe chete hwenyu, munoita vapfumi mukagara zvakanaka. Izvi zvekuromba izvi muchitora zvinhu zvakaipa. Tarisai muone kana zvakudai somai zvabuda pamidhia, zvakutofumura, zvachisina nechimiro chakaita sei chakanaka. Asiwo sekuru vanenge vazviita sesekuru Kafera. Sekuru Kafera angaitoti ndangu basa ndakaita sei, ndakapedza nokuti ndakamupa akaita mari, asaita mari haana kuziva kuzobhadhara mari yangu. Ani muri kuona ka? Sekuru angu ndozvavo zvakaita zvakanaka. Asi iwewe manje waisa mhepo yakaipa mumusha, waparara upenyu hwako, wasiyira vana vako matambudziko. Zvichabatsirei kuti pfuma yacho yangu waiti washanda yacho yobva yasvika yanzi ndeyangu yese, hapana chenyu chiri panapa, pese chero mota chacho chabheuka ndochida uku. Ani muri kuona? Saka vana vatotanga kutambudzika, rufu ruchitopera ipapo nakutanga kuita sei kutambudzika. Saka vazukuru, dzidzai kuzvishandira, dzidzai kuenda mumatare ana sekuru asina miti nemhiko inozodzoka mangwana zvava zvikwambo zvinenge zvichimuka. Ndo mashoko angu. Rubatsiro rwamungadai kumapurisa takanangana nevanhu vanofanira kunge vachioperata vaine matsamba ezinata, nokuti iye zvinezvi tikapinda muguta rega rega muHarare, muKwekwe, muBulawayo, tine vanhu vakagara vane chitebhuru checardbox aine mabhotoro achinzi ari kutengesa kana mishonga yemusana. Rubatsiro rwatoda isu kumapurisa nderwekuti mapurisa ane kodzero yekubvunza vanhu ivavo une magwaro here ezvauri kuita sei zvauri kuita zvakakutendera, nekuti haisi yese mishonga. Vamwe vanhu vari kubirwa. Munhu anongotora mashizha emwe muti ototi izumbani, ototora kana mashizha emumengo chaya opisa, ototi uya mushonga wezvirwere, uyai mumwe muchidai. Zvimwe zvinozokonzeresa futi zvaakupa vanhu matambudziko munyama dzavo. Saka tiri kuti mapurisa vane kodzero yekuti pese pavaona paina sekuru kana pana gogo, ngavasatya kubvunza magwaro kana kubvunza kuti zvamuri kuita zviri pamutemo here. Ndo basa ravo iro kuitarisa izvozvo. Sekuru Kafera, kana vachiti ndinorapa, munovatendera here kuti imi vauye kuzorejista? Hungutanzwa kuti vati ndorombesa, asi kana vaine rimwe bandiko ravanenge vachigona kuita rekurapa, vanobvumirwa here kuti vauye kuzorejista kuzinata? Tinotanga tawirirana navo kuti panoti kuromba hatipade. Makona ekuromba aya hatimaite sei, hatimade. Mona zvinoita sekuru Kafera. Sekuru Kafera mukavatarisa nditika ndisekuru imhepo yekune imwewo nyika. Ati muri kuona nditika iri kuuyawo kuzotsvakawo ushavi mune imwewo nyika. Anditika ivo kunyika kwavo kwavanenge vachibva ikoko, paida kwavo zvinobvumidzwa izvo zvazvia kuti munhu anogona kutogata bere masikati machena ari katomhanya achitoti shuwa anoroya. Anditika isusu kuno kuZimbabwe hazvibvumirwe izvozvo. Inenge ichitori mhosva iyoyo yekugadzira chinhu chinouparadza vanhu, chinouraya vanhu. Izvozvo hazviite sei, hazvibvumirwe. Saka ivo kana vachida kuuya kubandiko rezinata, vanofanira kutanga tawirirana makona ese ekurombesa ese. Anditika vosiyana nawo, voya nawo ndairomba neizvi. Saka izvi handichada kuromba izvi. Ndakuda kutedzerawo mutemo wemuno munyika kuti ndibatsirewo madzisahwira, nekuti iyo mhepo inenge irisahwira muno. Madzisahwira anobva kune dzimwe nyika tinomada kuti vauye tibatsirane kurapa. Anditika asi kwete kuti vauye vachizowedzera kupa matambudziko muvana, isu tichitorwa kuti matambudziko iwayo ekuromba apere muvana. Ani muri kuona? Kudhara taiziva kuti munhu anoenda kunoromba kuMozambique, unoenda kunoromba kuMalawi, unonoromba kupi anditi. Asi kozotarisai kuti vanorombesa vacho vatova muno muZimbabwe, ini ndiri panapa ndorombesa. Ipapo ndo patiri kukumbira mutemo, hurumende itibatsire isusu sana sekuru vechivanhu. Paunorejista ipapapa, unorejista here neadresi yepauchange uchiitira basa? Unotaura adresi yekwaunobva chaiko kwaunogara. Zvino basa zvarinozoita, vana sekuru agona kubva panapapa oenda kunoita basa ari kuGoko, oenda kunoita basa ari kuHwange, oenda kunoita basa ari kuMozambique. Zvese hazvinazvo basa. Kana musina kugutsikana naye mukatarisa macertificates atinenge tinawo ese aya, anditika anenge aitotaura adresi yepanowanika zinata. Ati muri kuona anditika uyezve panenge pachitori pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika panapapa, zvekuti pane masections nemutemo inokubata mukukanganisa kwako zvaunenge uchiita zvese nonga pamacertificates apa zviripo. Saka tiri kutaura kuti hazvimbonetsa zviya
imi mukona maita dambudziko nasekuru kwamunenge muri ikokoko pamacertificates avo ipapo nemasubscription card vanenge vainawo anenge achitotaura nhamba dzekuofisi kuzinata zvokuti munongotora mufona alo makati tina sekuru nhingiwo kunoku munovazivawo here ukoko kunhingirikini uko kuofisi vana sekuru vese vanenge varipo konzi ashuwa sekuru tinovaziva ndevedu anditi paida matsamba avo akaexpire kuti zvinoitika kuti matsamba agona kuexpire munhu ramba achikondinya achiendera mberi nebasa isusu hatirambe sekuru vedu nekuda kwokuti certificate waro rakaexpire nezuro tinovagamuchira kuti ndevedu asi havasati zvavo varinyuwa matsamba avo ndevedu asati aya kuzorinyuwa andi muri kuonaka saka vanouya kuzorinyuwa matsamba avo voenderera mberi nebasa. Pekupedzisira munhu anozosvika pakukanzurirwa here certificate nekuti zvaakanyoreserwa tsamba muzinata achiti anogona kurapa zvakati asiya zvekurapa but akurombesa anogona kukanzurwa here muregister. Tinokanzurwa unotokanzurirwa tsamba tokanzurwa tinotodedzwa handitika nevakuru varipo bakomisi vokushedza sekuru zvamuri kuita izvi nezvi zvichine chekuita here nenhau dzekurapa izvi aiwa zvisirizvo sekuru zvamuri kuita izvi zvichine chekuita here nekuita sei nekurapa izvi zvichine chekuita here nemhepo ati muri kunzwa handiti nekuti zinata ibandiko guru munyika yezimbabwe ibandiko raenda riri kutoita mabhuranji aro kutoenda kune dzimwewo nyika tone dzimwewo nyika dzitoya dzitojoinawo mubandiko rezinata ati muri kuonaka saka iwe uri mumwe chete iwewe woonekwa uchitsaudzira unotokanzurirwa certificate rako iroro kana wakanzurirwa usiri memba yezinata kana une zvaunenge uchiitawo kunze ikoko kana chakuwana kupi ikoko. Tinotenda sekuru nekutiwanisa nguva yekuti tikurukure nemi zvikuru sei mwedzi uno wa November uri mwedzi unotorawo madzitateguru edu zororo vachigadzirisa zvavanogadzirisa uye tinoziva kuti muri munhu anogara akawandirwa nezvinhu zvekuita asi matora mukana wenyu wekuti mutsanangure nyaya iri kunetsa iri nyaya yekuromba nekurombesa mukati menyika ino yeZimbabwe zvikuru sei zvaitika muno muHarare mazviita zvikuru nenguva yenyu. Chekupedzesera ndechekuti kuva zvikuru kunze uko mukaona pamba pafiwa kwauya nhume iri kuti ndini sekuru kana kuti ndini mbuya ndini ndandakarombesa munhu uyu kuti asvike apa tumirai nhare kuzinata tibatei kuzinata touya ipapo toona kuti ndezvechokwadi here. Vamwe vacho vanenge vasingatorombesi asi munhu anongotora mukano kuti paita sei pafiwa saka zvimwe zvinhu zvacho munobirwa pfuma noti mbavha dzawanda kupi dzawanda kunzoko vamwe vasiyana nezveta vana sekukafera vari kutaura kuti indorombesa ani muri kuonaka vari kutaura vamwe anomirira kana pachinge paita sei pafiwa saka vanhu ivavo tiri kutovatsvaka hatidi kuzonzwa maakuchema seizvi maakutaura masocial media kuti aiwa vazoya vakati zvakati vazotiva zvakati shedzaiwo zinata ti hazvinhu zvamutaura ndizvozvo rekedza timboshedza vezinata vauye pano vationero kuti zvamutaura ndizvo here munoona kuti munhu yanoramba aripo rekati apedzisira aita sei averera anotiza ndo mashoko ange kupedzisira chetiweyo. Tinotenda sekuru.